ndakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndopa ndakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonowakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi. Nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo. Tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya ndina hanzvadzi 4 nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nana sisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nana sisi vachifara isonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti handei tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei pfungwa yamai guru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi Musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi Musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya vanotora pfuti vanoda kuzvibaya vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye over that. Ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen wakaenda wese kumba kwatete chitakatiro vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumusha kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nana tete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma takapiwa mamonaki takapiwa zvinhu takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza vanofa. That's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati izvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamutsi katema kawakabudisa wakati kamutsi kandinako so ndeka 1956 ndikati inini handisi ndauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru semunhu une dambudziko
handina kugumira ipapo, ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwaTete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwaTete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru. Mushure mekunge ivo sekuru vacho vatozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezhowe. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwo watakapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo, mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni,